chekuuya kuchechi. Amen. And the Matthew chapter 2 verse 1 and 2. Matthew chapter 2. Yes, 1. Yesu wakati abereka pambikrema reJudea pamazuva amambo Herode tarira vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva vakati uripiko mambo wavaJudha wakazvarwa nokuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva tauya kuzomunamata. Amen. Tinamati. Baba vedu vakanaka mutoro masimba ose musarama muri Jesu. Tarava shoko renyu Mwari wakarurama which every able-bodied person anokwanisa kuzviita. Asi Mwari wakanaka as much as takaverenga rugwaro rukakawanda asi Mwari wamasimba shoko renyu Baba vakanaka ibenyu. Shoko renyu Mwari wakanaka mweya wenyu ndenamata kuna Mwari mupenyu. May you anoint your word that these few verses Baba wakudenga zive ne impact pamusoro upenyu wedu, zive ne simba Mwari wakanaka pakunzwa kwedu. Tenzi wangu mshono masimba ose as much as lips of a man can speak. Asi Baba wakanaka kutaura komweya wa Mwari kunodalika nokuti manzwi angavazana angataurwa nomunhu isho masimba ose angainzani nenzwi rimwe rinotaurwa naMwari. Nokuti kutaura kwenyu Baba vakanaka kune simba reupenyu uye Baba vakanaka rokuratidzwa kwoumwari hwenyu. Chinobafadzai Baba shoko renyu. Taurai Baba vakanaka nemwoyo yedu muzita raMambo Jesu Kristu muponesi. Amen. Tigarei pasi. Ndakutaura pamusoro pechikonzero chatinowira kukunamata. Maybe tigati chatinongowira kuservice. Takazviisa paschedule yedu kuti tinonamata musi wechitatu, tinouya pano musi weFriday, tinouya musi weSunday. Ndo zvatakangowirirana nokuti ngatiite nomuto wakadaro. Asi sinamboreva ndikati kunamata kwedu akusi kunongova chiitiko, asi kuti kunamata kwedu kuve kugunzvaniswa kwedu naMwari watinonamata. Nenzira Mwari angada pane chero nguva kuti timunamate nayo. Abraham, Mwari paakamudaidza Abraham ainamata. Mukaverenga kubva chapter 12 yaGenesis, Abraham aita asvika panzvimbo munyika Mwari akanga amuudza, kwai akavaka aritari akanamata Mwari. Pese paiti akasimuka akaenda kundogara, ipapo aigadzira aritari yekuti ape chipiriso kuna Mwari. Ndozvaiveri kuita kwake munguva yose. Asi Mwari pane rimwe zuva akamuudza kuti aite the same kunamata ikoko, but nenzira Mwari yaaida panguva yaidiwa naMwari. Nokuti patinonamata tinonamata kuti Mwari vanzwe uye Mwari vapindure. Now, hazvina masa dzingava shungu dzedu tikanamata Mwari sezvaasingade, hazvigone kutiitira chinhu. I think it's Jacob chapter 1.
Verse 5. Zvino kana mumwe wenyu achishaiwa kuchenjera, ngakumbire kuna Mwari unongopa vose, asingazotuki chapiwa hake, asi ngaakumbire nokutenda, asinganyinyuti napaduku, nokuti munhu unonyunyuta wakaita sefungu regungwa rinosundwa nemhepo richimutswa-mutswa. Munhu uyu ngaarege kufunga kuti chazowana chinhu kuna She. Munhu une mwoyo muviri unoshanduka-shanduka panzira dzake dzose, asi hama iri muduku ngaapare nokukudzwa kwake, nomupfumi nokuninipiswa kwake, nokuti uchapfuura seruva rouswa. Okay. Now, Jacob ari kuti kana pane munhu anoda chaanoda, ngaakumbire kuna Mwari. But anofana kukumbira nekutenda. Kutenda hatingori shungu, kutenda hatingori chido, but kutenda kuzarurirwa. Saka zvinotipa isu kuti pakuuya kwedu kuna Mwari tive neupenyu nohunhu hunoita kuti Mwari vaise matiri zvakafanira kuti tishuvire. Izvozvo kana tokumbira muuzere hwokuziva nokubata kwaMwari, zvinoitika kana takumbira. Nekuti takumbira zviri chishuvo choupenyu hwedu nomweya wedu. Uyezve Mwari wafemera upenyu hwedu kuti tishuvire ichecho chatinoda kuti Mwari vatiitire. You get the point? And chapter 3. It's chapter 4. Verse 2. Chapter 4, verse 2. Munochiva asi hamune chinhu, munouraya, munogodorana, musingagoni kuwana chinhu, munokakavara, muchirwa, hamune chinhu, nokuti hamukumbiri, munokumbira, musingapiwi, nokuti munokumbira zvakaipa, kuti muzviparadze pakuchiva kwenyu. Amen. Now, Jacob kana tokumbira, tikakumbira zviri padivi hazviitwe muupenyu hwedu. But kunamata kwedu tinonamata neshuvire kuti Mwari vapindure nekutipa zvatinokumbira. As I said, hatisi kungoita zvinhu zvomufirimu. Tiri vanhu vari kurarama kwakateiwa pakunamata kwedu. Kureva kuti upenyu hwatinorarama tinoraramira kunamata ikoko. Kunamata kwatinonamata tinonamatira kurarama upenyu hwacho. Saka hatigone kuparadzanisa kunamata kwedu neupenyu hwedu. Towisana. Pane chandinoshuvira, pane chandinoda, is like ndikakukumbira chinhu ndipowo chekuti ndichitarisira kuti iwe uchanditambidza chandinokumbira. Handibereki maoko kumusana. Ini ndakumbira chinhu chinoda kuti chigamuchirwe. Tinowisana. Kana ndikakubvunza ndiri kuda mhinduro. Saka ndikakubvunza ko bhuku rakati riri pai, handiise zvigunwe munzeve, nokuti ndiri kuda kunzwa mhinduro yaunondipa. Saka handiti zvinhu zviri contrary, zvinopesana neizvozvo zvandinoshuvira. Saka kunamata kunomborevei? Ndachini Abraham
aina mata nguva yose achivaka aritari. But one day nekuda kweshuviro yaiva muupenyu hwake, nekuda kwokuna mata kwaaikumbira kuna Mwari, pachapter 15 Mwari anouya kwaari womuti ndiri mubayiro wako uyezve ndiri nhoo yako. Abrahamu unoti ko zvino muchandipeiko zvandakufanisira mwana? Mwari vanoti kwaari, tora tsiru negondobwe nenjiva mbiri dziya uende panze. Amen. Ndichaziva sei kuti Mwari muchandiitira izvi? Mwari unomupa nokumuratidza nzira yomunamatire unoita kuti Mwari asimbise shoko rake kwaari. Akati vana vako vachava nhapwa 400 years, asi nchavabudisa noroko rune simba. Izvi zvakataurirwa Abrahamu ari pakunamata, kwete paaritari yake yainamata nguva yose, asi Mwari paakamuratidza kuti enda unoisa izvozvo zvipiriso, kwete nemoto waaisipisa nawo nguva yose, asi kuti moto waJehovha wakapfuura napakati penhindi dzenyama idzodzo, chipiriso chikapiswa. Amen. Saka chandorevera pakunamata ndechekuti tinofanira uye tinokurudzirwa kunamata Mwari sezvaari kuda. Ndichaziva sei kuti Mwari ndo zvaari kuda? Usararama upenyu huri kunze kwechishuviro chaunoda. Upenyu hwako ngauve munamato wako, munamato wako ngauve upenyu hwako, ngazvireke kuparadzaniswa. Can you see? Now, tikachoka pataverenga pana Matiyo, kwai vachenjeri namazuva iwayo vakauya muJerusarema mazuva ekuberekwa kwaJesu, vachitsvaka kuti uripiko mambo wavaJudha waberekwa. Takavaona nyeredzi yake kumabvazuva, saka tauya kuzomunamata. Kwaiva kuda kwaMwari kuti vanamate, saka havana kuona nyeredzi vari kumabvazuva. Vakati saka takunamata tiri kumabvazuva ikoko, nokuti toziva kuti watozvarwa kuJerusarema ikoko, saka ngatingonamatai tiri kuno, nekuti watinoda kunamata watozvarwa wavako. Vakati tauya kuzomunamata. Taboda kutaura pamusoro pekuti sei tichiuya kuchechi. Amen. Andi kunobona. Azvinoti hatina dzimba kwatinganamata. Azvinoti hakuna nzvimbo dzatinganamatira. But sei tichiuya kuva pamwe kuzomunamata. Vachenjeri vakati tauya kuzomunamata. Mukatarisa munamatiro wavo ndewekuti havana kuparadzanisa upenyu hwavo nechavaida. Vakabva kunyika yokwavo, vakasiya zvavaifanira kunge vachiita, vakasiya mabasa avo, vakati takuenda kunomunamata. Amen. Hatidi kungomunamata koga, vakauya kuzomutsvaka vamuwane vamunamate. Amen. Pane chimwe nguva Mwari unotisvitsa munharaunda idzodzo dzekuti kunamata kusangova mashoko ekungotaura, asi kuti kuve upenyu hunotaura, hunonamata pamberi paMwari. Amen. Jakobho wakapinzwa munharaunda dzakadaro, apo akanzwa kuti Esau ari kuuya, ana varume vana 400. Bhaibheri rachiti Jakobho wakatya, akaenda panzvimbo yaakaenda atsaura mhuri yake aibvisa kwaari, akasara ipapo akanamata. Hama pane chaidiwa naMwari pakuenda kwake kunonamata. Amen. Kunamata kwaJakobho
kwangu singori kweschedule kwangu kuti nokuti ndinongonamata ezvi Shona Abraham aivaka matemberi pese maalitari pese paaienda, asi Mwari wakamuonesa nokuradza muupenyu hwake kuti kunamata aisingori nyaya yekungovaka aritari, asi kuti Abraham wakazvibatanidza iye nearitari yake yaainamata Mwari. Amen. Kudakara Mwari akataura naye paaritari yekunamata kuti vana vako vachava nhapwa 400 years. Makore mazhinji apfuura, Abraham Mwari wamupa zvino mwana uya. Mwari akachitora mwana iyeyo ave chipiriso. Why Mwari aida chipiriso chiri mwana wa Abraham? Nekuti Isaac waiva zvokwadi yekunamata kwaAbraham pachapter 15 yaGenesis achiri ndaakufanishira mwana Eliezer weDamasco ndachava muchimedhaka yangu. Isaac waiva kukwaniriswa kweshoko raMwari rakataurwa pachapter 12 apo Mwari akati ibva kunyika yokwako uende kunyika ichakuratidza. Saka Abraham haana kuramba achingonamata nekungotora zvipiriso achipisa. Taona kuti pane nguva Mwari akamuudza akati nyaya ndakuda iwewe kuti uite ndo inochiunza simbiso neprofesi yezvokwadi yevana vako. Tora tsiru regore rimwe, gondobwe regore rimwe, nenjiva mbiri. Anti munobona Abraham paakauya naizvozvo achinamata pamberi paMwari, Mwari akamuudza ati izvino kwazvo vana vako vachava nhapwa 400 years. Pakadzvarwa ipapo hunhu nechimiro chinoita kuti promisi yaMwari ikwaniriswe. You remember after 400 years vaIsraeri vari muIjipita vakanamata vakachema kuna Mwari. Kudakara Mwari akadzoka more than 400 years back, akaona Abraham achinamata pachipiriso chiya chaakanga audzwa. Kwai Mwari akanzwa kugomba kwavo. Anti munobona kunamata kwedu Mwari aisinyaya yekungoite zvinhu, asi kunamata kwedu hamakubatanidzwa naMwari chaari kuda neupenyu hwedu panguva yakafanira. Towisana atiuye pano kuzoita program yatakaseta yekuti nhasi kuchataurwa zvakati, nhasi kuchaitwa zvakati, nokuti ama tinowira kuti Mwari vaite nesu chavari kuda neupenyu hwedu pazuva ranhasi. Kwemakore ose andakauyawo ndichinamata Mwari, hama zuva rimwe nerimwe rakasiyana, azvifanani. Mwari pane chaari kuda. Amen. Ndine shamwari dzangu dzakaenda, ndine shamwari dzangu dzandakakura nadzo nanamata nadzo. Ndaenda kunoona mumwe kuMalawi mushuno, ndakataura naye ndikati Samone, you know what, one day tichienda kuchechi seri kuAvondero, takaenda kuchechi tichifamba netsoka tabva kumabasa taenda kuchechi, tapedza service tine vamwe varungu vamissionary akanga ariko nemakaradhi vaibva muAcadia. Saka tabva kuchechi isisu vese vakaradhi aihairwa bhazi nemamissionary acho vachipiwa bhazi kuno vasiya kumba kwavo, but isisu tapedza service tomodzi
endai saka tata kufamba tichidzokera takatanga kutaura nenyaya yedu kuti but wakomana, why is it so? Tiri kufamba pano, mari hatina, zvinhu zvakatiomera, hama dzedu dzangotakurwa dzaenda, tichitaura tichitavanga tinokombolena kudaro. Mumwe wedu akaona envelope yekaki pamberi pedu, ndobva ainhonga kuivhura, mami nemari yakaenzana nesu, kwete inoda change futi kana kuti mwachaona shoma kana zhinji. Tikati Mwari watinzwa pano. We used to go kumakomo chinonamata, but ndaichitaura neshamwari yangu ndikati Simone, paya zuva riya tichichema kuti zvadarire kwatiri tikapiwa mari, kune group iroro revanhu vakomana vatantiri takadaro tangosara vatatu chete, vamwe vose vakatungamira. Why takasara? Why tichiri pano? Mwari unotora chimwe nechimwe. Remember mumunda mune ma-first fruits, ndizvo maruva akaitika gore rimwe nguva imwe chete, but pane zvibereko zvinotanga kuibva, zvinokosha, zvinotanwa, pane zvimwe zvinosaririra. Amen. Saka kusaririra kunenge kuchingoda nokumirira ichocho chakange chiri chakaitirwa zvibereko zvokutanga. Amen. Zvibereko izvi zvinosarira zvinofana kuibvawo, zvinofana kusvika pazvinokwana. Towisana. Saka this fruit ikaramba iri pamuti, chiri kuidonotsa kuti itanwe kuibva nomuibviro wakaita yakatanga kutanwa. Saka panodiwa kupfuurira mberi kwekukwaniriswa kwekuti ibve igone kutanwawo. Saka kana ndikaenda kuservice, kana ndikaenda kuconvention, kana ndikaenda pakundonamata, pane chiri cho special paconvention iyoyo kana pamunamato iwoyo kana paservice iyoyo chine chekuita nekuti ndikwaniriswewo sezvakaitwa vakatitangira. Amen. Saka each service haina kufanana. Each service ine zvainoreva paupenyu hwangu kuti ndikwanirisirwe Mwari chaanoda. That's why ndichienda kuchechi. Amen. Hapana nguva ichasvika kuti ndaakuziva, hapana nguva ichasvika kuti zvanaka, nokuda kwokuti Mwari unobata nesu nenzira inobata neupenyu hwedu, inobata nenzira dzedu. Amen. Yasvika nguva yekuti Abraham nezera rake achakwanisa kuti ave nomwana yedu. Mwari akauya kuna Abraham in a special way. Abraham akati kunashe, garai apa ndikupei mvura mushambidzo tsoka dzenyu, ndikupei chokudya. Vari vatatu vakagara ipapo vakaitirwa zvose. Mwari ndopa akataura naAbhurahamu akati, Sara mukadzi wako uripi? Zvikanzi ari mutende seri kwenyu. Amen. Zvikanzi nenguva inogore rapfuura, Sara uchava nomwana. Handi munoona? Abraham aimbonamata ari pasi pomuti paMamre, aivaka aritari ari ipapo. Imwe nguva akaenda pakati perimwe guta neBheteri akandovaka aritari. But nyaya yekusimbiswa kweshoko raMwari kwaari kuti Sara akwanise kuva nemwana yeye gore raitevera, zvakatora kuti Abrahamu akwanise kurecognize kuti Mwari vane chekuita neni zuva ranhasi ravauya kwandiri.
Mwari vane chekuita nezuva ranhasi ravanitendera kuti ndiuye paservice. Mwari vane chavanoda neupenyu hwangu kuti ndikwanise avasi vese vanozvigona, but Mwari vandipa marurambire ekuti ndiende kuservice. Saka don't take it lightly. Usaonese chinhu chisina maturo. Ipapo Mwari ndopa vakati kuna Abraham, ndingamuvanzira here zvandoda kunoitira Sodom, nekuda kwokuti iye achatungamirira mhuri yake mukururama kuti ndikwanise kuudza paari zvandakavimbisa. Ati munoona Mwari achibva kuti Abraham ndakwenda kunoparadza Sodom, zvikanotriga mwoyo waAbrahama. Abraham ataura naMwari pamukova wetende paya, akapedza naye akati zvaitika, saka maakuenda. Sara akaseka, Mwari akataura naSara, zvikapa kutenda muna Sara, it's a finished case. But akuenda Abraham akasvitswa mune imwe environment, mune imwe nharaunda yekuti Mwari achimudza ndakunoparadza Sodom. Amen. Nemhaka yei Mwari waiudza Abraham? Nekuda kwokuti pane zvinoitwa naAbraham zvinoita kuti Mwari azadzikise shoko rake. Can you see? Saka Abraham akatanga kunamata. Ko mungaparadza here vakarurama pamwe chete vasakarurama? Mukaona muine 50 vakarurama, muchaparadza here guta? Handingaparadzwa. Okay, kana vangaita 45. Aurai ko vakaita 40. Okay, kana vakaita 30. Abraham akaramba achidzika apinzwa mukunamata pane chaidiwa naMwari nokuda kwaLot akanga ari muSodom. Ama tinovuya kukunamata, tinovuya kuservice, kwete nokuda kwokuti tinongowa chitatu kana Friday, but tinovuya kuti upenyu hwedu ushonganiswe naMwari. Pane chaari kuda nemweya yedu, pane chaatiraramisa. Amen. Sei tiri vapenyu nhasi, sei tiri pano nhasi, vachenjeri vamavazuva vakati tauya kuzomunamata, tazviziva tiri kumabvazuva, taona nyeredzi tiri kumabvazuva, asi tauya kuti timuone. Kana tamuona timunamate. Ishe vatibatsire. Amen. Chii chinotipa kuti tiuye kuti zvomunamata? Chii chatipa kuti tide kumunamata? Tavona nyeredzi yake, tikaziviswa kuti iye unombovari, zvikatijekera kuti anofanira kuitirwei, sekera vakaendemura nerushenzi nendarama. Zvakajeka kwavari kuti wavanoenda kunoona anombodei panguva ino, unosvivirei panguva ino. Ama ndoshikonzera shoko raMwari chiparidzwa kwatiri, ndoshikonzera matsiuya kukuungana. Mwari vanombodei, vanorevei kwatiri. Ngazvijeke kwandiri kuti unodei. Maybe pakuparidzwa kweshoko raMwari zvichakujekera kuti nyaya yekuti wana Mwari kwauri nhasi. Amen. Inyaya yekuti uuye nendarama. Amen. Unofanira kuuya negold nhasi, ndo rinokupako gama ruramire ekuti usangane naye. Amen. Saka zvakuda gold kuti uuye nayo. Amen. Gold yaimborevei? Gold yaireva kuti ndimwari. Can you see? Ndio chikonzero vakava negold. Gold yaimirira umwari waiva Jesu. Amen. Andinoona. Saka zvakajeka kwavari kuti watiri kundoona ndimwari ari kuratidzwa. Saka gold inomiririra deity, inomiririra umwari hwake. Amen. Towisana. Now, izvozvo ndo chikonzero shoko raMwari richitaura kuupenyu hwedu nokumwoyo yedu kana tauya kuservice.
maybe vataguma service ino zvichajeka mumwoyo mako kuti wandinonamata uyu ndimwari. Kenisi? Amen. Kana ari mwari ndinofanira kuuya nenzira ipi kwaari? Sure. Nokuti pane imwe nzvimbo rugwaro rwunoti benzi rakati mumwoyo maro mwari hakuna. Kudana maitiro andiri kuita, kudana mafambiro andiri kuita, asina kujeka kwandiri kuti wandiri kunamata uyu ndimwari. Amen. Ane upenyu hwangu muruoko rwake, ane nzira dzangu muruoko rwake, ane mangwana angu mumaoko make. Ndichazviziva sei, chazvigamuchira sei? Nokuti pane zimwe nguva hatimuiti Mwari muupenyu hwatinorarama. Hatimuiti Mwari kana taane mari dzedu. Hatimuiti Mwari kana tawira munhamo dzedu. Help us, Lord. Can you see? Asi tikauya shoko raMwari rikabata nemweya yedu, zvingatipa kuzarurirwa kwokuti chiri kudiwa pano manje indarama. Chiri kudiwa muupenyu hwangu chekuti Mwari ave Mwari. Amen. Ndo zvakava kuna Paulo nokuna Sira. Vari mujeri zvakajeka kwavari kuti Mwari ndimwari. Hazvina basa makumbo ari muzvitokisi, maoko akasungirirwa, asi Mwari ndimwari. Vakatanga kumurumbidza saMwari, vakatanga kumuimbira saMwari. Amen. Amen. Kana zvaoma muupenyu hwako, kana zvakuremera muupenyu hwako, zvidzeke kwauri kuti hausiwe une zvinhu muruoko rwako, asi kuti Mwari ndimwari, mari yapera. Mwari ndimwari, upfu hwapera. Ave panzvimbo yake, usatorerwa nzvimbo yake nokuda kwenhamo yauya muupenyu hwako. Amen. Asabvisirwa nzvimbo yake nokuda kwerugare rwauya mumwoyo mako, rwauya muupenyu hwako. Vakauya nendarama kuti uyu ndimwari. Amen. Hazvina basa nau ndaane dhigiri rangu bati uyu ndimwari. Hazvina basa nau ndaane mari yangu bati Mwari ndimwari. Hazvina basa business rangu ritaflies, asi Mwari uyu ndimwari. Amen. Amen. Vakapiwa chekero iyoyo yokuziva kuti ndimwari. Vakati tauya kuzomunamata. Amen. That's why we have come. Sure. Nokuti ndimwari. Amen. Asina izvo ndingava upenyu hwangu, asina upenyu hwangu hwanaka, asina upenyu hwangu hwari uri parumana nzombe, asina upenyu hwangu hwakamanikidzika, asina uya uzomunamata nokuti ndimwari. Amen. Nhamo yangu haifaniri kushandura description yake. Sure. Hazvifaniri kubviswa muupenyu hwangu nemumwoyo mangu kuti Mwari unombova. Amen. Amen. Saka tauya kuzomunamata, tauya nendaramai nekuti ndimwari. Amen. Get my point? Handisi kuti uyai nemari kuchechi, handisi kuti unzai mari dzenyu kuchechi. That's not the point. Ndarama yekutorwa pana haisi mari yekunza kuchechi, inyaya yokuti God inomira the deity, umwari hwaMwari. Amen. Amen. Can you see? Tauya kuzomunamata. That's why we come to church hapa. Sure. Amen. Zvinojeka pane imwe nguva, kunyange zvinhu zvakatiomera, kunyange makumbo akanga ari mucheni, maoko ari mucheni, hama Paulo naSira vakati uyu ndimwari. Amen. Kana ari Mwari, asina basa maoko akasungwa, tisamuimbira nokuti ndimwari. Amen. Wakadaro Paulo ari pamberi pamambo Agripa, akati mambo Agripa andaisaikwanisa kusateerera chazvo chandakaona. Amen. Zvikati Paulo kudzidza kwako kwanyanyisa iwe, woda kunyita mukristu nemaminisi mashomashomawo. Zvikati kwete ndimoga mambo, asina vose vanoninzwa.
ndaida kuti wafanane neni usiyabeti kuti maoko avo ave muchenesi anga echizohetwa. Amen. Nokuti Mwari ndi Mwari. Zvakajeka kwaari kuti ndi Mwari. Yes, Lord. Amen. That's why we come to church. Zvitekeshwe neimwe nzira kwete nekutaura kwemunhu, but ushonaniswe iwe nenharaunda inoita kuti Mwari azviratidze. Shungu idzodzo dzekuti ndiri kuda kumuvona nekuti ndi Mwari dzakaita kuti vasvike paJerusarema paakanga asiri. Amen. Vakanobvunza vanhu vasirivo, vakaudzwa kwokuenda kusiriko, asi nekuti vauya, hama Mwari unenge asina upenyu hwomunhu wauya kuzomunamata. Amen. Arikea kuti muparidza angaparidza zvisirizo, angarasika ndingataura zvisirizo zvingagumbura nokubatsira vanhu, asi apa nzvimbo yawauya ine chekuita nezvinoitwa naMwari mumwoyo mako. Vabuda nekuti vakanga vauya kuzomunamata. Nyeredzi yavakaona kumabvazuva yakatanga kuvavhenekera futi, nekuti tauya kuzomunamata. Yes, Lord. You will never fail kana wauya kuzomunamata. Haukune musivisi muno usina chako kana wauya kuzomunamata. Bless your name, Lord. Nyeredzi yakavavhenekera. Amen. Hama Mwari ndiye akavatendera. Sei vasina kungonanga Nazareta? Sei vasina kungonanga kwakuine mwana? Zvaifana kupruva muupenyu hwavo mumwoyo mavo kuti vakanga vachitsvaka here zvechokwadi, vaida here kumuona zvechokwadi. Amen. Shivatibatsire. Tauya kuzomunamata. It takes me back some years back. One day I was convinced kuti Mwari ndi Mwari. Amen. I grown up in Anglican and asiyazive nyaya kutsanya kunze kwokutsanya kwataita palent kwainzi munotsanya 40 days kana uda kutsanya sugar ndongoti kumwatisina sugar ndokuti wakatsanya sugar, kana uda kutsanya nyama ndongoti kuweka sadza nemwe muriwa upiwe nyama, kana uda kutsanya chino, ndozvandaiziva izvozvo. But one day ndisingaziva kuti zvinorevei zvinobva nekupi, zuva rakanga rovira ndikabva mutende matainamatira ndikaenda kune karwizi kariko ndikanofugama ndiri ndoga ikoko ndikanamata ndikati Mwari kubva nguva ino ndakutotsanya izvozvo handichadya. Amen. Ndasingaziva kuti zvinotsanywa sei, ndasingaziva kuti zvinoitwa nemutoo upi, but ndandiri musangano iroro. Amen. Hama ndakabuda musangano iroro ndikapinda mune rimwe ndaikokota ndichitsvaka, hama Mwari wakatendeka mushoko rake. One day akadzwasa nyeredzi ikandiratidza the message of the hour. Amen. Yes, Lord. Hama Mwari wakatendeka. Amen. That's why ndauya kuzomunamata. Wise. Achanditungamirira kune chiri chokwadi chacho. Amen. Azvinei basa angava asingazivi zvaanoita, angava unopotsa nokoko, angava unoita zvaanoita, no problem, but ndauya kuzomunamata. If God is God, Yes, Lord. achaunza zvekare nyeredzi yamabvazuva Wise. ikuratidze kuna Mwari wezvokwadi, Amen. kune kunamata kwechokwadi, kune umwari huri Mwari. Saka tichiuya hama kuzomunamata. Amen. Amen. Let's not look upon a man. Amen. Ishe vatibatsire. Amen. Abrahama akatanga kutarisa Eliezari akati ndiye achatova mutyi wenhaka yangu. Wakatarisa kumunhu, Mwari akati iwe usatarisa munhu, buda tarisa nyeredzi, ndozvaita vana vako. Amen. Sara zvakamukanganiswa futi akatarisa munhu akati Hagau ndiye angatobereka mwana wachamutaurwa naMwari. But one day God came down akati Sara, asi Haga, iwe gore rino rinouya nenguva ino uchava nomwana. Amen. Sara akati ko ndingava nomwana sei ko ndakwegura, tenzi wangu wakwegura.
Isho vakati ko Sara waseke. Amen. Sara katanda kuseka ini. Hamanyasha dza Mwari dzikapfudzwa mberi. Amen. Zvikanzi pane chiri impossible here kuna Mwari. Hey. Pane zvinotadzika here naMwari. No, sir. Saka tauya kuzomunamata hama. Nokuti ndi Mwari. Amen. That's why we come to church. Hey. Amen. Atiwene kuti Friday. Tabuya kuzomunamata. Kuzwayisa. Amen. Amen. Pane zvinoitika muupenyu hwedu. Pane tichapfuura neshoko raMwari. Tichatipa kujekerwa. Kokuti anombovani kwatiri. Amen. Hama ndiye Mwari mumwe cheteyo. Zvichida anda kusongana newe pachapo. Amen. Zvichida anda kusongana newe pasi pomowiki zuva richipisa. Amen. Ndi Mwari. Amen. Saka tauya kuzomunamata. Amen. Vachenjeri vakadaro vachiudza Herode, takaona nyeredzi yake, saka tauya kuzomunamata. Amen. Vaiva muombodo dzavo nemura. Mura inorevera mafuta anozorwa wafa. Amen. You know, zvaitafanika zviri very much out of order. Kana mwana akazvarwa, tinozviziva kuti uchakura. Hatikangani tichiti tauya kuzoona mwana, tauya taunza makorokoto, touya tine motikari yekuti ndo makorokoto aya. Hazviwanzodaro. Tiraine zvinhu zvinoenderana nemwana. Is that right? Makorokoto tauya nemapamba, makorokoto tauya nefisi, makorokoto tauya namenepi aya, makorokoto tauya nesipo. Kanzi baby shop. But apa vauya kuzoita makorokoto vauya kuzoona mwana, vanouya nemafuta anozorwa wafa. As much as tose tichafa, birthday rangu richasvika. Vanhu vese vanonditi happy birthday. But ama musi wamunonzwa musi webirthday rangu, zviri kutaura kuti pamakore andakatemerwa kurarama 100 of I'm nearer there. Amen. Asi hapana ungauye nekofini kakuti happy birthday mazuva anenge ari kuenda, saka tauye nechipo chekofini. Asi ndochokwadi icho chokuti rimwe zuva kuri kuendwa vatatuye nekofini. Asi ava vakauya namafuta anozorwa wafa. Zvairevei? Ndiye waifanira kuva anoripira zvivi zvedu nenzira yokufa. Amen. Amen. Tauya kuzomunamata. Amen. But zvakajeka kwavari kuti ndiri mutadzi. Amen. You know, sometimes shoko rinotaurwa rinonodena zvimwe zvezvinhu zvatinofarira paupenyu hwedu, zvimwe zvezvinhu zvatinoraramira mazviri, zvimwe zvezvinhu zvatinofarira kunge tichiita. But shoko rinotiratidza kuti hazvisirizvo. Panodiwa then unhu hwamafuta emura unobvuma. Tauya kuzomunamata, right? Asi isu tiri vatadzi. Uyu ndiye achafa kufa kunobvisa zvivi zvedu. They acknowledged kuti he had to die. Vakazvigamuchira, vakazvibata kuti iyeyo akarega kufa uyu, kunamata kwedu hakureve chinhu. Saka tauya kuzogamuchira
tauya kuzopa upenyu wenu kuna iye woga anofa mufiro unoita kuti zvivi zvangu zvikangamwirwe. Because remember, Romans chapter 3 verse 23 inoti mubayiro wechivi ndirwo rufu. Is that right? Saka nokuti tose takatadza tinofanira kufa. But tauya kuzomunamata iye anokwanisa kufa kuti chivi chedu isu chibviswe. Towisana mubayiro wechivi rufu. Saka kana munhu akafa hazvirevi kuti haachisiri mutadzi, chamumuraya rufu rwokuti wakatadza. Ndizvodi Judas Iscariot wakatadza. Bible achiti akaona kutadza kwake kuti kwakakurisa, akatora tambo akazvisungirira. Anditi kureva kuti kana kufa kuchipedza chivi zvoreva kuti akafa ipapo chivi chake ndobva chapera. Asi kufa ikoko hakuna kupedza chivi chake. Kunyange atofa kwai akaputika. Ndizvodi Israel avachengete munhu wafa. Munhu wese akafa anofanira kuvigwa musiwo. Ani munobona? Ndo chikonzero vechimahamati vakanamata zvakatengwa kuArabia. Vechimahamati vana vaIshmaeri. Saka Ishmaeri waitevereravo zvaingoitwa ona naAbhurahama. Saka munhu akafa anovigwa musiwo. Ndo chikonzero vatadzi vaya varoverwa pamuchinjikwa vakavazwa vatyora makumbo kuti vari kunonoka kufa. Because zuva rese vafana kuvira vari ipapo vofa vorara vari pamuchinjikwa ipapo. They to break kuti vakumidze kufa. Pakare ipapo bva vavatora vondovaviga. Ndo chikonzero musi wakafa Ananiasi naSafira vanonzi mangwana tozoita wachi yavo vakaigwa musiwo. Saka Judas Iscariot haana kuputika paya nokuda kwokuti akanga agarisa ari muzuva, mutumbi uri muzuva. Wakaputika iye watofa kuratidza kuti wakatadza. Kunyange the dead body kadafanika itopiwa punishment yekufa yekutadza kunoitwa naye achararama. But ishe ndiye woga wakafa. Akati ndini uya wanga akafa zvino ndiri mupenyu. Amen. Amen. Wakafa kuti akunde atore rumborera rworufu. Atore ki dzehadesi. Yes, Lord. Aunze upenyu kuna iye unonamata. Saka tauya kuzomunamata. Iye anamaruramire kuti chivi changu hazvine chakatsvuka somuti musvava. Nerufu rwake chichacheneswa. Ndikava vakarurama pamberi paMwari. Upenyu hwangu ndinorarama nokuda kweinfluence yechivi chakabata upenyu hwangu. Amen. But ndauya kuzomunamata. That's why we come hapa. Kuda wakasungwa nemusungo unokupa kuti urarame muraramiro uri rufu. Unorarama nemuraramiro usingaite kuti iwe uve munamati wechokwadi. Asi tauya kuzomunamata neimwe nzira pari uchabata neupenyu hwangu kuti andionese kuti muraramiro wandiri kuita uyu hakuna kwaunondiendesa. Ndiri mutadzi. Asi uripo iye unogona kuti akafa unomukazve. Ndiwo wakarurama. Amen. Sekera ndauya kuzomunamata. Amen. Ndauya neupenyu hwangu. Ndauya nemoyo wangu. Ndochikonzera hama nhasi musi wechishanu uno tauya
kuservice. Tauya kuzomunamata. Unonamatwa sei? Unonamatwa nendarama nokuti ndiye Mwari. Unonamatwa nemura nokuti ndiye wakafira zvivi zvedu. Amen. Vakauya kuzomunamata nemafuta anonhuhwira erusenzi. Amen. Either rusenzi runogadzirwa kudakara kunoita macube anoti akakandwa mumoto anosimudza hwema hwakanaka hunonhuhwira. Is that right? Akafanana nechingaiswa fragrance inokwanisa kuiswa mumba, unokwanisa kuhema inobudisa hwema hwakanaka, mungava motokari, ndizvodi, mungava mushu kabineti yako woisa imomo kuti hwema hwokunhuhwa hwebhutsu hupere. Vakauya nerusenzi zvinonhuhwira zvairevera upenyu hwaiye wakanga vauya kuzonamata. Ndiye woga ane upenyu hunogamuchirika. Ndiye woga une mafambire ari akarurama. Amen. Nokuti bhuku yakati yabatwa muruoko rworudyi rwanga agere pachigaro, zvikanzi ndianiko wachagona kutarira mubhuku iyi nekudimbura zvisimbiso zvinomwe? Kwai kudenga kwakatsvakiwa kukashayika, panyika pakashayikwa, rather panyika pakashayika, pasi penyika pakashayika, mumvura mukashayika, asi amba kwakauya gwayana rakaita serakabayiwa. Amen. Ndiye wakauya akatora bhuku. Ndiye ana maruramire, ndiye wakararama upenyu hunogamuchirika pamberi paMwari. Ndiro gwayana raMwari rakabayiwa nokuda kwezvakaipa zvavo. Amen. Ndiye upenyu huri hwechokwadi. Amen. Sei ndauya kuchechi? Ndauya ndigamuchire, zvijekeswe kwandiri kuti pane upenyu hunoraramwa hunogamuchirika pamberi paMwari. Atingorarama ziraramira, toti tauya kuzonamata. Amen. Atingogara mugariro chero watada, tapedza izvo tongoti taakunamata, tauya kuzomunamata. Iye ari upenyu huri hwechokwadi. Iye ari upenyu hunogamuchirika pamberi paMwari. Sekera vakazoimba kwai rwiyo rutsva vachiti worthy is the Lamb. Yes, Lord. Amen. Ndiye wakafanirwa, ndiye wakakodzera, ndiye woga unorarama kana upenyu hwangu hukavanzwa muupenyu ihwohwo. Makorintho chapter 1, chapter 3, I think verse 1. Imi kana makafa mukamutswa pamwe chete naKristu, upenyu hwenyu hukavanzwa muna Mwari kudenga, muna Mwari, kuna Mwari muna Kristu. Chifungai zviri kumusoro iko. Amen. Saka tauya kuzomunamata. Tibvisirwe pfungwa dzedu pakunodzinamatidzira pane zvinhu zvisati zviri izvo, nokuda kwenhamo dzenyika ino, nokuda kwokurema kwoupenyu, nokuda kwekuipa kweikonomi, nokuda kwesimba rowakaipa. Pane imwe nguva nokuda kuti zvatiitira zvakanaka. Tauya, amen, tizowana upenyu huri chaiwo. Amen. Atiparadzaniswe kunamata kwedu neupenyu hwedu. Amen. Saka nenzira yeshoko raMwari, Mwari vanotionesa zvavanoda nemwoyo yedu neupenyu hwedu. Amen. Amen. Vakorinto kutanga chapter 2 verse 9. Can you read up to 13? Asi sezvo zvakanyorwa zvichinzi izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzwika nenzeve nezvisina kupinda mumwoyo wemunhu, izvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya, nokuti mweya unonzvera zvose
nezvakadzika zvaMwari, nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu asi mweya womunhu uri maari. Saizvozvo hakuna munhu unoziva zvaMwari asi mweya waMwari. Zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika asi mweya unobva kuna Mwari, kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Ndizvo zvatinotauravo, tisingatauri namashoko atinodzidziswa nouchenjeri hwomunhu, asi anodzidziswa nomweya, tichidudzira zvinhu zvomweya kuvanhu vomweya. Amen. Now, hausi uchenjeri huri hwenyika, hausi uchenjeri huri hwedzidzo, hausi uchenjeri hwamachinda enyika ino hunounza munhu kukunamata kuri kwechokwadi. Saka isisu tabuya ndatini sei tichiuya kuservice, sei tichiuya kukumunamata. Nekuti Paul anoreva pano, I think maybe if we can just go back to Shona. Verse 1. Zvino ini hama dzangu, pakuuya kwangu kwamuri handina kuuya ndichikuparidzirai chapupu hwaMwari nokunaka kwamashoko kana kwouchenjeri, nokuti ndakati handingazivi chinhu pakati penyu asi Jesu Kristu, iye wakaroverwa pamuchinjikwa. Ndakanga ndiri pakati penyu noutera, nokutya, nokudedera kukuru. Neshoko rangu nokuparidza kwangu hazvizaiva namashoko okugombedzera ouchenjeri, asi nokuratidza kwomweya nokwesimba, nokuti kutenda kwenyu kurege kuva muuchenjeri hwavanhu asi musimba raMwari. Zvino tinotaura uchenjeri pakati pavakakura, asi uchenjeri husati huri hwenyika ino kana hwavabati venyika ino vanoshayiwa simba. Asi tinotaura uchenjeri hwaMwari hwakavanzika, hwakafukidzwa, hwakatemera kubwinya pedu naMwari nyika isati yavapo, husina kuzikanwa nomumwe wavabati venyika ino. Nokuti dai vaihuziva vangadai vaisarovera Ishe okubwinya pamuchinjikwa, asi sezvo zvakanyorwa. Amen. Now, Paul anti hatina kutaura uchenjeri neuchenjeka namanzwi ekugombedzera. Ndochikonzero tabuya kuservice. Amen. Hatina kuuya kuzonzwa zviri uchenjeri huri hwenyika, asi kuti kuratidzwa kwesimba raMwari nomweya waMwari. Towisana. Zvingareve kuti anotaura ndiye Mwari kana kuti ari kutaura ndiye ari kuunza zivo kwatiri, asi muuzhinji hwamashoko angataurwa norurimi rwedu, seri kwazvo kune chakavanzika chomweya waMwari chinotaura kumwoyo womumwe nomumwe kuti zvimuunze kukujekerwa kuti Mwari unombovei, Mwari unombovani. Nekuti Paulo apedza kutaura zvomunhu aifanira kuona kuitwa kwamashoko ezvaadzidzisa navanhu, asi anoti handitsvaki kuona izvozvo, asi kuti ndoda kuona Kristu iye wakaroverwa. Hatitaure nouchenjeri huri hwenyika ino, asi tinotaura chakavanzika chaMwari neuchenjeri hunobva kuna Mwari. Amashekera tauya kuzomunamata. Amen. Tauya kuzoiswa munharaunda zvinodzidzisa mweya yedu kuti ama Mwari ndi Mwari. Amen. Uye isu tinombova vanani, nokuti ndianiko munhu angaziva zvomunhu, asi kuti mweya wemunhu ndio unoziva zviri munhu, nokuti mweya womunhu ndiani ungaziva zvaMwari.
hakuna ungaziva, asi mweya waMwari nokuti ndewa Mwari unorunzira zvoumwari, unobata nesimba roumwari, unotaura zvoumwari, kudakara waunza mweya yedu muumwari. Pita unotaura achidaro kuti isu takagoverwa umwari hwake. Amen. Zvisina kubatwa nenyika ino, zvisina kubatwa nevabati navane simba venyika ino, asi zvinoitwa kwatiri nomweya waMwari unonzvera zvinhu zvaMwari. Tichitaura zvinhu zvomweya kuna vanhu vomweya, zvisingabatwi neuchenjeri hwenyika, asi zvinobatwa nomweya sowaiva muvachenjeri wakati tabuya kuzomunamata. Sekera hama madekwanano tabuya, hatina kuyozokwanirisa zuva, tabuya kuzoratidza, tabuya kuzoonesa zviri isu muchiedza sezviri Mwari. Amen. Ndi Mwari. Amen. Hatimunamate semukoma wedu, hatimunamate sasawira wedu, ndi Mwari. Ndiye woga neupenyu unokwanisa kuti upenyu hwedu isuwo hugamuchirike. Saka handisina kuuya kumunamata neupenyu hwangu, but ndauya neupenyu hwangu kuti huunzwe munharaunda dzinoita kuti ndikwanise kuunza kwaari zvinounzwa nesimba reupenyu. Remember, Abraham akaunzwa kuna Mwari achakwanisa iye kuva navana hake nezero rake, but Mwari wakamupfuudza munguva yekuti chakazenge choberekwa. Mwari waiva nesimba pamusoro pacho kuti achiti ndipe hecho kuno. Amen. Amen. Sechipiriso. Ama dai kunamata kwangu, dai kutenda kwangu kwaiva result yeshoko raMwari, so much that Mwari pane zvose zvinganzi zvipiriso achada ichocho chiri upenyu hwohwo kuti chindipa hecho sechipiriso. Paul akati afamba rwendo urwu akati kuna Timoteo, ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda. Iko zvino ndava kudururwa sechipiriso chinodururwa. Nemhaka yei wakange aumbwa kusvika paakati handichini zvino ndiri kurarama, asi kuti ndi Kristu anorarama mandiri. Kururama kwangu hakusi kwangu, asi kuti ndi Kristu iye wakaroverwa. Handina kufanirwa nezvose zvakaitwa mandiri, nokuti ndakatambudza kereke ndikaisa vatendi mutorongo, vamwe vakaenda kurufu. Handina kufanirwa, asi Mwari ndiye wakandiita mushumiri kuti ndiparizire vaedheni namadzimambo navaIsraeri. Handichini nechekuita nenyaya iyi. Amen. Mpaka munyama yangu makava nomunzwa wandakakumbira rutatu kuti Mwari andibvisire. Mwari akati nyasha dzangu dzakakuringana. Saka zvino ndinofara nokuti zvirini zvino handisini kana ndakazvidzidza kubva kune mumwe munhu, asi kuti Mwari vakazvizarura mandiri. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti ndakauya kuzomunamata. Amen. Amen. Sekera tauya madekwanano hama, Amen. tauya kuunzwa munharaunda dzinoita kuti timunamate. Amen. Amen. Tingashinga. Mwari Baba vangu